Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo vedu we. Pane meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kutsvakawo help. Meseji yavo yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ininiwo pari zvinozvi ndava kugara kunoku kuCape Town. Ndakauya kunoku kuSouth Africa. This was last week. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai ndakatengawo iPhone iyi yandakatenga ndainge ndichitozviziva kuti ndeyekubiwa kubva zvandakatanga kutaura nemurume uyo akanditengesera iPhone iyi yainge yakabirwa umwe munhu. Ndainge ndichitozviziva nekuda kwemaprices awo aakandiudza kuti iPhone yacho yainge ichiita mari nezvose zvaainge achindiudza kuti yainge yakalokewa and ainge akakanganwa password. So zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Mainge muri muna February iro rino gore ndainge ndiine Samsung yangu iyo yandainge ndakatenga. Saka basa randainge ndichishanda mukoma ino ndainge ndichingoitawo zvekungokiya ndainge ndichishanda kumbari uko, but zvinhu zvainge zvakandiomera ndainge ndisingatokwanisi kutoafoda kana iPhone. Saka nerimwe zuva ndopa ndakabva ndachizoona iPhone yange yakanzi iPhone 12 Pro yainge ichiita iyo $120 but yange yakanzi negotiable. iPhone ndakaiona mukoma she yange iri paFacebook marketplace. Saka ndakabva ndati iPhone ndinokwanisa kuitenga. Kana ndaitenga then phone inoshandiswa namadam ndobva ndachizoitora, then ndobva ndachizotanga kushandisa phone yamadam vangu kubva vachizotanga kushandisawo iPhone. I knew kuti it was too good to be true, but nekuda kwekuti ndainge ndichiona kuti rainge riri good deal ndakabva ndachizosendera message muchinda uyo ainge akangonzi Madzibaba Tavang ndo zita rake iroro ainge achishandisa paFacebook, and Facebook yacho yainge isina kana profile picture, asi ndakangoona kuti ainge aine mapictures maviri awo ainge akatora picture reiPhone zvekare nepicture reruoko rwake. Ainge aine tattoo muchinda iyeye, tattoo renyoka paruoko rwake. Saka takabva tachizotanga kutaura naMadzibaba Tavang ava, then ndokubva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichizosangana paCopacabana. Saka ndakazosangana naye, it was somewhere around 6 p.m. ndasvika paya mukoma muchinda uyo handina kukwanisa kumunzwisisa kana mapfekero acho ainge akaita. Mukoma ainge akadresa kunge mucowboy, ainge aine ziheti rake riya ziheti rinopfekwa nemacowboy rainge riri reblack. Apa ainge akapfeka rimwe zijini reblack zvekare nezidustcoat reblack uye zvekare nemasunglasses ainge ari eblack. Takabva tataura paya, akabva aburitsa phone akabva ati kwandiri phone iyi ndiyo yandiri kutengesa. Dambudziko ringoripo nderekuti password yacho password hatichazivi kuti password yacho inoti kudii. Ndikati ko makamboedza kuireseta here? Akabva ati iPhone inonetsa this and that. Saka ndainge ndiine munhu wandainge ndichiziva kuti kunyange ukatenga iPhone inenge yakabiwa zvazvokunzi iCloud chakati aiwa vanokwanisa kuigadzirisa. Saka ndakabva ndachizomupa 110 because tainge takataurirana kuti 120. Ndikati shamwari, foni yako iyi inoda kuzoti ndinge ndichizoigadzirisa, ndava kukupa 110. Takanetsana paya mukoma kuzosvika achizogamuchira foni iya. Saka ndakabva ndatojambira mukombi ndokubva ndatoenda kuDeni. Saka that very same night mukoma nashi ndine imwe friend yangu uyo wandichati takudzwa. Saka ndakangoti ndichisvika kuDeni ainge achindikwereta mari. Muchinda uyo ainge achindikwereta $80. Ndikati kana ndikabata takudzwa akandipa mari mangwana pandinozopinda muTonas, because machinda acho anogadzira maiPhone awo anenge akabiwa
kuti vange vachibvisa iCloud vanochaja zvekuma 70 sometimes $100 ndikati asi ndikasvikawo ndakabata 50 obvious hapana pavanozondirambira sezvo vari vanhu vekuziva. Saka ndakabva ndamufonera takudzwa. Mushure mekunge ndamufonera takatotaura mukoma macall logs ndichitori nawo mufoni mangu evanhu vose avo vandakataura navo. Ndichitaura nemi kudai mukoma Nashe, murume uyu akazofa wekutanga wacho ndakataura naye about 6 minutes kuma 17 seconds ikoko. Muchinda uyu iye ainge achitodriva motikari yake aitawo zvemushika-shika, ainge achibva kuchitungwiza akazongowanikwa akamisa motikari yake paside peroad mukoma muna Seke Road imomo. The next morning ainge akafa. Haana kana kumbaita accident kana kuita sei, asi akangofa akafirapo passport. Vanhu vakamboti zvimwe kuda yainge iri robbery, but yainge isiri robbery. Apa ndiye munhu wandainge ndakatotemba kuti munhu uyu ane mari yangu. Then 3 days later ndakazofonerwa nemurungu wangu, ko uri kupi, because painge paine ma-invoices mamwe ainge achida kuti ange achizogadziriswa. Saka as usual vakapopota tikatotaura for more than 3 minutes. I then got a call from someone else. Ipapo mukoma Nashe ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti murungu wangu ainge atomhanyiswa aendeswa kuchipatara. Ko chiko chiri kumboitika? He died that same evening. Hanzi iye ainge aine chirwere chemoyo ndokubva atoshayika. Saka ndakazoti ndichivhura foni yangu ndakashamisika because ndakaona kuti namba dzeuya ainge abva mukufa munharaunda inge ndichishandira dzainge dzandifonera. Ndakafona mukoma Nashe asi foni haina kudavirwa. Ndakazoti ndiriko kurufu ndikazobvunza mumwe mwana wacho ndikati ko ndaifonerwa handizivi kuti ndainge ndichifonerwa nani nenhamba dzamudhara. Akabva ati kwandiri ndara kubva zvavakashayika, isu takabva tabvisa line. Uye zvekare ndakaona missed call iyo yakabva kuna Takudzwa. Phone number idzi dzatakudzwa dzakandifonera titoripo parufu rwake mukoma Nashe. Ndakatoona call ichipinda, ndakabva ndaenda pane kamwe kasista kake ndikati iwe ndione foni yatakudzwa here, pane munhu ari kundifonera. Akabva aenda neni akanondiratidza foni yatakudzwa yainge yakatobatwa nemuzukuru wake. Akati hatina kana kumbokufonera isu. Mukoma Nashe ndakangoti zvimwe kuda, maybe it was just a coincidence. After that, after murungu wangu ashayika, amai vangu ndo vakanyanyisa kundirwadza. Amai vangu ivo vainge vari kumusha kumaruzeva. Ndakangovafonera, ndainge ndatova about 1 week kubva zvatainge takagomisidzira kutaura, because tainge takatonetsana the last time patainge takataura tose nenhau yekuti ndainge ndakarovawo mukadzi. Saka vakangondituka pafoni. Saka vakazongondifonera randomly mukoma vakatondibvunza kuti zviri sei mwanangu, nemukadzi mava kuwirirana here, kuchechi muri kuenda here? 7 days later amai vangu vakashayika zvekare. Amai vangu vakanzi vainge vabatwa nepneumonia. Ndakabva ndatanga kufunga kuti asi chii chiri kumbonyatsokuitika. Saka pandakazocheka foni iyi inoratidza kuti iyo yakamboshandiswa kuSouth Africa. Ndakazoenda kuGlenora kune vamwe madzibaba, namadzibaba ava takadzidza tose. Saka ndakabva ndati madzibaba ini handichanzwisi kuti chii chiri kuitika. Kubva zvandakatenga foni iyi ndine dzimwe hope dzandiri kurota, because hope dzandinorota mukoma ndinenge ndiri mubucha kudaro. Panouya umwe murume, asi murume uyu anenge achitaura neni nechiZulu. Anobva anditi ndoda kuti unge uchiuraya vanhu vose, but iye anoti mombe dzose. Anenge achitaura neni nechiZulu ndiriko kuhope. Anenge achiti ndoda kuti unge uchiuraya mombe dzose dzandiri kuuya nadzo. Saka anobva anditi enda unomira kuseri ndokwatichange tichizouraya mombe idzodzo. Ndinobva ndaenda kuseri kuya. Ndaendako kuseri mukoma, chinozondibviringidza pfungwa ndechekuti munhu uyo wandinenge ndauraya, mombe yandinenge ndauraya inogumisidzira yava munhu. Sevanhu vose ava vakashayika mukoma, dzinotouya dziri mombe ndotouraya mombe idzodzo. But ndichingobva mukuuraya mombe yandinenge ndichiti iyi imombe yandiri kuona, mombe iya inobva yatoshanduka
kutoita vanhu vose avo vakafa mushure mekunge ndavafonera after ndabva mukutenga iPhone iyi. Saka madzibaba ava vakabva vanditi muzulu uyu ariko kuKwaZulu Natal akaromba, ndo zvakazosakisa kuti ndige ndichizouya kuno kuSouth Africa. Saka madzibaba ava vakabva vati kwandiri muzulu uyu iye akaromba, akabirwa motikari yake. Motikari umu mainge muine iPhone iyo yandakazotenga inini. Akadzokera kun'anga, aenda kun'anga akabva achizoitirwa miko dzekuti munhu anenge aine iPhone yacho panguva yacho iyoyo anenge achiurayisa hama dzake. Saka zvinhu zvemudhara wacho iyeye uyo wandisingakwanisi kunyatsokuona chiso chake, kunyangwe patakambozama kuti tinge tichimuvheneka namadzibaba shamwari yangu vekuGlenora vakatadza because chiso chake vainge vasingakwanisi kuchiona pamweya. Vakatomboedza kuti vange vachidhonza zvinhu zvake kuzvihaka zvinge zvichibva muno muSouth Africa zvinge zvichiuya kuzotaura, but zvakaramba kuuya. Saka vakabva vachizondivakira munamato, vakabva vati madzibaba nyaya yavapo ndeyekuti mava kutofanira kutoti munge muchienda kuSouth Africa, ndichange ndichizokutumidzirai minamato. Ndokusaka ndakazouya kunoku. Mudhara uyu ari kunzi ane mari yakawandisa uye zvekare anogara kuKZN. Saka ndakati nerimwe zuva nekuti handina kukwanisa kuzouya kunoku kuSouth Africa ipapo pacho pavainge vachiti endai kuSouth Africa nekuda kwekushayika kwemari plus ndainge ndisina hama dzainge dziri muno muJoni. Saka ndakazotoita zvekutotaura neumwe muchinda uyo wandakadzidza naye futi paGlenora High 2 akabva achizonditi iri bo unokwanisa kuuya. Ndava kugara kuno kwandigere kuno kuCape Town. Saka ndichiri kuZimbabwe ndakati ndiri paJoina City ndinomwe muchinda wandainge ndichida kuona anoshandira zvekare, akandiudza kuti tinge tichisangana paJoina City. Mukomanashi foni yaya yakabva yachizoringa. Foni iyi yaringa mukomanashi munhu iye akangonditi wrong number. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa because akafona neprivate number. Zvinhu zvaainge achitaura zvainge zvisinganzwisisiki. Akangoti uri kuda upenyu hwangu ka, uri kuda upenyu hwangu iwewe. Saka chakazondinetsa mukomanashi ndechekuti foni iyi yakaringa pekutanga neprivate. Ndikati handikuzivei. Ndokubva achizofona zvekare akati ndinenge ndiri kukanganisa mafoni number mani. Ndakabva ndachizotora mafoni numbers ake apo paakafona asingashandisi private number. Ndakabva ndachizorequesta information paEcocache. Zita rake rakabuda iro richiti name hidden. Chakandinetsa mukoma ndechekuti mukadzi uyu ndakazoona nyaya yacho yava kutrenda. Mukadzi uyu akazvisungirira. Mukadzi uyu ainge achibva kukwekwe. Ndo zvakaitika. Zvinhu izvi zvakandinetsa because nyaya iyi ndakazosangana nayo paFacebook. Ndikati uyu ndiye mukadzi uyu wandakambotaura naye, akandifonera pandainge ndichienda kuJoina City musi uya because ndatora zita iro rakabuda paEcocache. Ndakabva ndachizoenda paFacebook ndikamusecha ndikatoita friend request, asi handina hangu kunge ndakamuzivisa kuti ndini uya wamambofonera. Mukadzi uyu mukoma akabva achizozvisungirira amene kuti vainge vachinetsana panhau yeyi iye nemurume wake. Saka I really do not understand kuti chii chiri kumboitika mukoma. Munhu wose wandinenge ndataura naye foni iyi inouraya, ende nguva zhinji vanhu ava vanongofa within 1 week. Chinondinetsa mukoma ndechekuti pari zvinozvi ndiri muno muSouth Africa asi mafoni numbers angu ekumusha line iri mukoma harina kutobata network. Sezvamunoziva kuti maiPhone haapinzi masim card maviri, ngori sim card rimwe chete, asi mukoma line rangu rinotobata network. Vanhu vazhinji varitofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kunyepa ndichiri kumusha, asi ndakatiza ndava kuno kuSouth Africa. Ndakamboedza mukoma kutengesa foni iyi. Ndakaenda paFacebook ndokubva ndambozama kuitengesa. Muchinda uyo wandakaitengesera foni iyi ainge achiita zvemishikashika, munhu wekuziva. Akauya nayo foni akabva ati mudzimai wake ainge aine pamuviri ainge awira mumugodhi, ainge achida mari yake. Saka ndakamupa mari. Pandakamupa mari haana kudhimanda chiti shamari ofoni yako. Iye
anenge asina kutombozviziva kuti foni iyi inouraya ndozvainoita. Akangouya kwandiri akati, Sawira, ini ndawirwa nedambudziko. Kana uchiri nemari iya yashamari, foni yako iyi ndikufanira kutoti ndinge ndichienda kumusha, mudzimai wangu awira mumugodhi. Mukadzi wako awira mumugodhi? Mukadzi wako uyo wakati wakamuendesa kumasungiro? Akati esha, ndozvatoitika. Ndakangwavha mari yake, mukoma pamari yake ainge andipa, kutaura chokwadi ndainge ndangoshandisa $5 ndoyega yandainge ndashandisa. Ndakabva ndamuudza kuti mari yake ainge yakashota. Akandiudza kuti ainge achida yose. Saka muraini medu mune chimwe chitakshop. Ndakaenda apo ndikabva ndachizonokwereta, because vanota zvokukweretesa mari. Ndakakwereta iri $5 ndikabva ndabatanidza mari ndokubva ndamudzosera mari yake, akandipa foni. Foni iyi ndakatomboedza kuti ndinge ndichiirasa, asi mukomanashi foni iyi kunyangwe ndikairasa, toti kana ndikabuda ndikati ndikuda kunoirasira kusango, pandinozodzoka kumba foni iyoyo ndinoiwana irimo mumba, kana kuti ndinokwanisa kuzotonzwa yava kutozviridza masongs iri muhomwe mangu. Eno handichazivi. Madzibaba friend yangu yekuglenora ivo vari kuti ndige ndichivatsvakira mari vakwanise kuuya kunoku kuCape Town. Zvino mari handina. Vanhu vebhazi vari kuti ivo vanoda 3,800 sezvo madzibaba ivo vasina pasipoti kubva kuHarare kuuya navo kuCape Town. Hanzi panodiwa 3,000 chakadaro. Uye zvekare ivo madzibaba vari kuti kana kuri kunzi unenge usina mari iyoyo, chindipa mari ndinge ndichiaplya passport ndobva ndauya, because vari kuti tikufanira kuti tinge tichizovakira minamato yacho kugungwa. iPhone iyi tobva tachizoirasira mugungwa. Iniwo ndapererwa hama dzangu, handichatozivi kuti ndozvifambisa sei. Foni iyi ndinozvidemba kuti chandakaitengera chimbori chii. Ndigere kuno kuCape Town, ndakangomirirawo kuti zvimwe kuda ndichazotorwawo pachazotorwa vanhu kumaprazi. Asi hii hama dzangu zvakaoma. Pamba pacho pandinogara mukoma ndakatongodzi ndinge ndichivakawo kamukuku. Apa ndinoti kana ndikatanga kufungawo mhuri yangu yandakasiya kumusha kuti ndinge ndichidzokera hazvichaiti, because pane vamwe mukoma ava vanoenda kuJohani Marange. Saka vakaudzwa vari kugungano kwavo kuti inini ndakaromba. Ndakaedza kuzotaura navo mukoma pavakandifonera vachiti munin'ina tiudze chokwadi wakazvifambisa sei. Kuti ndinge ndichitaura navo vakabva vadropa foni yavo, vakabva vangonyora mugrupu kuti abvuma uyu. Saka vainge vachindirekodha ini ndisingazvizivi kuti vari kutondirekodha pafoni ipapo pavakanditi wakazvifambisa sei. Saka pandakati ehe budhi, nyaya iripo, ndichida kuti ndinge ndichiedza kurondedzera kuti ndakazotenga foni ndikazodai, havana kuda kundipa mukana. Vainge vachingoti bvuma chete kuti iwewe une zvaunoziva, pakufa kwakaita mai une zvaunoziva. Saka pandainge ndichiti ehe mukoma, but mirai ndinge ndichirondedzera, vainge vachindirekodha. Pavakaona kuti vainge vawana information yavainge vachida, vakabva vachizodropa foni yavo ndokubva vachizosenda audio iyo yavakandirekodha, but vakazoshandisa foni yaamai guru, zvichireva izvo kuti vainge vachishandisa foni yaamai guru kundirekodha. Hama dzose hadzichandidi. Kune avo vanenge vachida kundibatsira, munokwanisa kubata mukoma Nashi. Please ndibatsireiwo. Mafoni numbers andiri kushandisa sezvamuri kuona mukoma ndiwawawa ekuZimbabwe. Kunyangwe mukandifonera namba idzi dzinotopinda, asi ndiri muno muSouth Africa. Wose wandinenge ndataura naye achindifonera pafoni iyi mukoma Anobva Afa. Handina mari yekuti ndinge ndichitenga imwe foni. Kuno kwandiri kugara ndiri kutochengetwawo nabhururu wangu. Ndakamuudza nyaya yose iyi, akabva anditi tsvaka vanhu pamaFacebook nepaYouTube unokwanisa kuwana mubatsiri. Ndiri muno muCape Town, handizivi kana kuine maprofita amunoziva anowanikwa kuno kuCape Town. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Anzi ukandifonera unofa.